Vamuliswa vanenge vari kuda kungokonzeresa nyonga no ndo maitire ZANU PF. Vanoda kuti madharaya agare kwazvo pazvigaro nguva yakareba, vosvika pakuchembera zvokuti vanenge vachingonge ivo vakutamba nenjere dzavo so. Because izvezvi nyaya iri kuitwa naMuliswa hapana nyaya iripo ende hapana zvaari kuita. Uri kungoda kuzama kuti zvavanenge vachiba zviya nezvokuti mudhara angakonzentreta kuti ati ko ndiri kunzwa kuti rodhi haina kupera zviri kufamba sei, ndiri kunzwa kuti stadium haina kupera zviri kufamba, haachazviisi musoro because haugoni kuzoisa zvinhu zvakadaro mumusoro asi uchiziva kuti life yako iri pathreat. Saka vanongoisa zvimwe vakaona kuti pane zvingada kuzongomudhara kunge angakonzentreta kwazviri, vobva vakonzeresa zvimwe zvinhu mutauro yakawanda wanda yekuti mudhara anotongogara aakisa pfungwa dzake dzese ikoko. Chiri kukonzeresa kuti Muliswa ati mata naVP chii? Iye chii Muliswa? What are you? Who are you? And why are you involved panyaya dzeZANU PF as if iwewe une kamwe kachinzvimbo kauinako muparliament? You are just someone asina kana nezvaainazvo, unongova Muliswa pauri ipapo, uchingoliswa wakadaro, wasi uri kukonzeresa. Hazvina zvazvinobetsera varume kuti kana munhu achirwadziwa nomusoro isi toti haasi kurwara, kana kuti gumbo ravhunika isi toriti harina kuvhunika, iro ravhunika zvaro. Hazvina zvinobetsera kuti ukavhiridze wobva watora iwewe woti mudzimai waVP ndiye akakonzeresa kudzimwa kwamagetsi line inoenda kuparliament. Ari chii? Zvoreva kuti amika, saka ami haina zvairi, because ukatarisa posti ine mudzimai waVP kuti uri panhambani kubva kumusoro, wakatanyanga vanhu vese vava kundosvika kumusoro ikoko, vaapa instruction yokuti magetsi ngaadzimwe. Vamwe vake vaivepi vachiti uri kuitei? Unoona Muliswa, imbonzwa nyaya iri panapa mufesi wangu. Ndaifungidzira kuti iwewe wakangwara, wakapusa manje Muliswa. Iwewe Muliswa nakaka kamudhara kechihumaka kanonzi Mutsvangwaka, matofu okupedzisira ndimi manje. Kana muchizwa vanhu vanouraya nyika kusvika pokupedzisira kudarika Chivhayo ndimi, munoti chinhu chaitika chauri kuona kuti ichi ndo chaitika chakashata, imi munongotsikidzira chiri muchiti chakanaka nechakashata. Auka munososora uchindobhulemana nemudzimai waVP Chiwenga, uchituka uchitukirira vaChiwenga. At the same time iwe unodzoka woti ngatiremekedzei vakuru vedu. Iwe hauzivi kuti vice president ndipresident. How many times dzaakasara akabata chinzvimbo cheupresident? Ndipresident wauri kutuka yeye, wauringe uchitaura ye ndiri kubvisa maV11 ake. Ye uri aniko Muliswa? Uri ani? Unombova chii? Parliament yakakonekwa kuvakwa, haina kuvakwa zvakanaka parliament. Makatarisa chimiro chebuilding iyo zvingati kada kunyatsozvitarisa chaizvo, otherwise nemvura chaiyo, running water tap chaiyo hapana. But hapana hapo vanozvitaura because vamunangaro kana vachisvikapo havazosviki pakuti ndoda mvura, uye kana muchiinda munoenda nemvura dzenyu.
kaitaura kuti hapana mvura, ndiri kutaura kuti hamuna kuchera chibhorani. Ipo paya paifanira kucherwa chibhorani chinoreplace mvura kana ikange yanzi yainja, chibhorani chinoita take over. Makapusa Stereki, handisambona madofu akaita semimi. Kupusa kusvika amheno kuti mudzimba menyu makamira sei. Otherwise vakadzi ndio vanototonga, because hakuna munhu anopusa zvakadaro zvokuvaka chinhu chikuru chakadaro icho. Motadzakisa magetsi esolar, motadzakisa magenerator, wotanga unonongonana nevanhu vakazvigarira havo vari pamabasa avo kuamiko, kuti ndio vadzima magetsi. Unongovenga munhu from nowhere. Munobhadharwa mari dzokuvenga vanhu, kubhadharirwa mari kuti ungovenga munhu. Akakuitireiko? Vachivenga vakakuitirei? Uye wewe unombova chiiko iwewe? Uri chiiko iwewe? Uri chii? Yakakonekwa kuvakwa. Togara tichizvitaura isusu kuti ZANU-PF haivaki zvinopera. Kana tikaenda paplani yeTirabablas, munhu akaita plani yaya anokuudza kuti otherwise pane 2 quarters dzisina kuitwa, zvisina kupera, kuti rinzi yapera Tirabablas. Yakangovhurwa just because mota dzakugona kukwira pamusoro nokuenda nepasi, full stop. But tikada kutarisisa Tirabablas haina kupera. Tirabablas road inoenda kubva paNgundu uchidzika uko haina kupera road. Saka mudzimai waVP ndiye anokonzeresa zvese izvozvo. Uri saga romunhu, ndiye anokonzeresa zvese izvo. Mudzimai waVP achikwana papi pavanhu vanoita zvinhu zvavo zvisina kupera. Togara tichitaura tichingoimba isu vamwe vanoda bhora kuti National Sports Stadium, kana nyika ipi neipi ikapiwa tenda, Africa Cup of Nations inoitwa every after 2 years. Saka nyika ikanzi ndimuchahosta next Africa Cup of Nations, inokwanisa kuvaka mastadium haikona rimwe, mastadium akawanda anokwana kuita 5 6. Uri kunzwa? In 2 years. But National Sports Stadium yakasiya yavakwa, yakasovakwa kuma early 80s uko, ndobva yavakwa, ndobva yasiiwa, haina badzi mabuckets, uye pitch yayo haina kumira zvakanaka, inofana kuvapa kuma current standards. Izvozvo zvega uchitarisa unoti National Sports Stadium takatanga rini kundotambira kunze kune dzimwe nyika tichishayiwa stadium? Makore mangani yakangomira ichingovakwa izvozvo chete, kuisa mabhaketi nokugadzirisa mapichi nokuisa mvura yakanaka, dressing room iri kuma current standards. How many years now? Hamupedzi zvinhu muliswa. Sasora uchinonongonana nevanhu vakazvigarira. Hamupedzi, hamuna chamunopedza, muri madofo. Ofu wichi munobva matanga kuti tiri kuda kunotonga kusvika 2030 tichingorya svina isu. Unorwara here muliswa? Muliswa unorwara, hama dzangu. Tarisai vanhu vade wanga uri wepresident waurohwa nedimentia imwe yekuti vanhu hamene kuti vanokurega, family yako kana uine vana vachikurega uchiri kutaura pavanhu paruzhinji, uchisa zvinhu pasocial media kuti ivo vanofungei, vachitadza kutaura kuti bamudhara garai pasi, siyanai nevanhu makura. Unofanira kuva kungohumana kana nevazukuru vakutoshaya kuti vakakubvunza sekuru maswera sei. Hazvishamisi kuti unobva watotanga kuvaudza zvokuti gore rakati takamborya nyama yainaka. Vana vakubvunza kuti waswera sei vazukuru, bozi njere dzako dzaenda musango muliswa. Wane njere dzakabonyoka, dzakadhonyoka, njere dzisina kana nebasa rese. Hauna kana nenjere, unomutukirei waunotuka mukadzi waVP? Wadii? Wakambomunza achitaura nezvepolitics? Uri pabasa rake. Kuva kuintelligence ndio zvinotaura kuti ndiye mukuru weintelligence here yearmy. Nangwe ariyo mukuru unozive nezvezesa zvokuti magetsi adzima akaita fault kukaribwa unoda kuti maifungidzira kuti pane aita fault muine musangano muparliament imo maida kuti maifungidzira kuti zvinoreplacewa nei? Mukatosha nechitochi chaicho kuisa chifoni chilight chetochi. Makapusa zvinorwadza. Ndosaka muchingodaidzira 2030 hamuna njere. Makapusa. Makaregerei kuisa masola imi?
Mari iri kutambiswa yese nana Chivhayo iyo haisi mari yaikwanakisa masola, haisi mari yaigona kutenga generator riya riri automatic rokuti magetsi achingoenda hamutombozvioni kuti magetsi aenda. Asi makundonongonana nevanhu vakazvigarira kupusa muriswa, makapusa zvomufanira chimwe chiya chimudhara chinogara chingowawatawo chiya chisina kamheno kuti chiya kana kuti chinonzi chimuovheti kana kuti chii hamheno kuti ivo vana vamunangarwa vachitora chimunhu chiya vachichipa zvigaro mumuya vaiti vanopani vachipa munhu wakapusa kudaro unongoti ndinogona kutaura chirungu chete. Chirevei chirungu chacho naye vamutsvangu, chirungu chamune mutaura chechi chirevei vakuru vangu, imbondiudzai. Ndizvo kandimi mune muripo pamakaenda muchinovhura parliament, ndipo paya ndimi maivapo mese vana Muliswa newe mutsvangu. Makazviona, makatadza kuzviona izvo kuti hapana masola apa, kana magetsi akaenda tinogara murima, hapana generator apa, kana masola mabhatiri akanzi aita problem tinogara murima. Paifana kuva nezvinhu zvitatu zvinomiririra magetsi mubani kuno kumaxhosa toti mubani, kuti magetsi iwo pachawo ezesa, generator romirira riri pastandby, masola omirira ari pastandby, zvese hamuna kuzvifunga. Saka mune muchiiteimo muchingotenderera nezvimasutu zvemachina zvisina nebasa, zvimasutu zvamune makapfeka zvakanotengwa mumabhero izvo. Saka muchitenga nhumbi dzomumabhero, vanhu vane njere dzakasvika kudaro, vanhu vane mabasa anokosha kudaro, sikasika nezvimatai nezvimawe zvemabhero. Hakuna kwamunotenga sutu muchitoro nemapusire enyu wayo okutukana nevanhu vasina basa nemi. Makakona kuona kuti hazvipo zvese izvo, ende yakatomboiti kuona kupusa kwenyu kuti zvakati akasi kokutanga president vachidzimirwa magetsi, right, president vachiindirwa namagetsi vari paspeech yavo. Kana muchida president wenyu amakatadza kuzvifunga izvozvo izvo, zvakatomboitika hazvo. Mukadii kuziva kuti tinofanira kutenga masola tise mukati, mukadii kuziva kuti tinofanira kutenga generator tise iwe replacement yemagetsi kana aenda, nokuti hamufungi. Ende mune mutozvona kuti hapana chinoita kuti ndibe apa, kana chese chinhu chinoita kuti mube chisingaitiki hamuna basa nacho. Munongoda chiti panoita kuti mugoisa ruoko, mbavha, zvivhayo, vana zvivhayo, vana tagwirei, tagwirei, makapusa stereki. Ipapa ndo pamunofanira kuona kuti makapusa 2030 haiite apa, nokuti hamuna njere. Notoreva kuti 2030 yacho yamuri kuronga naye haina chamakagara pasi mukaipa maqualities okuti inge ichizova inosevenzera vanhu. Nokuti kana makatadza kuvaka chinhu mukatadza kupedza zvese, mukatadza kupedza National Sports Stadium ita 6 years muchiisa mabuckets nokugadzira pitch pasi, nokuisa matoilets akakwana nedressing room yakakwana. 6 years. Vamwe vachivaka stadium in 2 years, 1.5 years vapedza, vakutoti uyai muone. Imi munoita 6 years muchigadzira National Sports Stadium, 6 years muchivaka mugwagwa mumwe amene udzaa migwagwa mamene ndo amakore mangani kubva Mugabe achipo, muchingovaka mugwagwa iwoya unoenda kuBeit Bridge, muchingovaka iwo nanhasi. Dzimwe nyika vachiti kana vapiwa tenda kunzi ndi muchahosta next Africa Cup of Nations, vanovaka ndeye 2 years kaiya. Saka vanenge vatogadzirisa zvisezvo in 2 years vapedza. Munoita 6 years, 10 years, dzakutokwana 20 years, because National Stadium vakazvitaura kudhara. Dzimwe nyika dzakavakwa 2010 vachitaura kuti hakusina nyika inotenderwa kuva nechistadium chemanga-manga. Vana South Africa in 4 years vanga vakwanisa kuvaka mastadium yese akatambirwa World Cup in 4 years. Imi muri kuita kubva 2010 vamakore mangani nhasi, 15 years muchivaka muchigadzirisa chite stadium kuti inake.
wozonotongonyana nevanhu vakazvigarira kuti ndo vakakanganisa vakadai. Aitofanira kutonyaraka angoti achidzima magetsi achidonha uku generator richiita on rega, masola achiita take off. Makapusa stereki. Ndosaka chiti kana toti hatichakudii, hatigoni kutungamirwa nevanhu vakapusa kudai. Mujarawo wamusora muchisvinidzira muchimugomuisa pakona achitaura kuti inini ndiri constitutionalist, handigoni kuti ndinge ndichidarikira mutemo. Imi munoramba muchimumanikidza kuenda ipapo. Kana akuita kuti otaseondoona zvimwe zvaanenge oda kuona kuti aconcentrate mazviri, mounza nyaya idzi dzokuti Chiwenga anoda kuuraya. Iwe kaiwewe uliswe zvakanaka iwe. Wakapusa stereki zijanga rakaoma chairo, dziri njere idzodzo. Zise janga rakaoma.